Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Tiri kufara kusangana ringave richiona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manheru anhasi tichiita inonzi revolutionary talk. Hamene kuti chirungu chacho ndagona here kuti iziti revolutionary talk kana kuti revolution talk, asi ndodayira kuti pano tinonzwanana whatever manzwi atinenge tashandisa. Utungamiri hwenyika, leadership yenyika, kana kungave kumachechi kana kumaorganizations ese atinobva, hunovapo on two conditions. Leadership is not only a blessing. There is leadership as a blessing. There is leadership as a curse. Unotokwaniswa kuiswa kunzi tonga nyika isiri blessing, iri curse, nenhau yekuti unenge wakatadzira midzimu yenyika zvakanyanya, wakatadzira Mwari zvakanyanya, saka inenge iri punishment. Vanoiswa as a blessing anenge ari makomborero, because unenge uine agenda yekusunungura vanhu nekuita kuti zvinhu zviende kumberi. Regai nditange neiyi leadership yamusina kujaira, because vanhu vese vanongoti vatungamiri vanobva kuna Mwari. Yes, vatungamiri vanobva kuna Mwari, but they come from Mwari based on two conditions. It's either it's a blessing or it's a curse. Saka regai nditange nevatungamiriri vanouya as a curse. Kana munhu achikwira ladha, vanhu vanomupembedza. Unogona kukwira ladha kuenda pamusoro nenhau yekuti uri kupembedzwa nevanhu vakatsigirwa nevanhu. Iyo leadership iyoyo ndiyo inonzi leadership as a blessing. Koita yekuti ladha riripo, vanhu vari kuti nhingi ngaakwire, iwo ubva ati aiwa, inini ndinoshandisa pfuti dzangu, ndinoshandisa pawa randiinaro nemhuri yangu kukurwisai, wokwira wega paladha. Unokwira woenda kumusoro. Asi chausingazivi ndechekuti kumusoro ikoko vanhu vanofanirwa kusara vakabata ladha pasi kuti usadonhe. Saka Mwari vakaona kuti uri kuda kukwira zvezvikopokopo, vanokubvumidza kukwira kuitira kuti kudonha kwako kuve chidzidzo kumhuri yeZimbabwe. Vanokubvumidza kukwira wobva wakubvumidza kuenda kumusorosoro kuitira kuti kana waakudonha unodonha zviri legendary. Nyika yese yonotisa kuti padonha munhu apa, kwete kuti unodonha pasina chati bhum. Then chova kuchidzidzo kune wese wanoshungurudza masi. Ndo leadership yaMnangagwa. Is leadership as a case. Nenhau yekuti makore ese atungamira nyika, hapana chabatsira masi, hapana chawedzera salary yemucivil servant kubva paakasiyirwa naMugabe, hapana chachinja mararamiro evanhu. It's a leadership as a case. Anenge achikotaura tagadzira trabablas, tavaka madhemu, taita sei, but uchivhura tepi muHarare hapana mvura. Taisa mamegawatts emagesi zvakati, uchiona bhora magesi ari kudzima. That's leadership as a case. Koita leadership as a blessing.
ndo ine vatungamiriri vese vari kuitsvaga, wana Chiwenga nana Chamisa. Wari kuda leadership inotaurwa naMwari kunzi pinda. Ndo saka muri kuona kuti pari kutungamidzwa masi pamberi. Even in this revolution, kune vanhu wasina this understanding, vamwe vanenge vachitotituka each and every day. Sarwaka makazoenderei pamberi muchiti vanhu ngatiende pademonstration, imi muchiziva henyu kuti hamuna kuita masecurities vachasungwa. Vamwe votoshoropodza komanda Geza kuti sei makati pane masecurities ko vana vasungwa. Inhau yevanhu vabatira revolution pakati. Izvozvo kana mubhaibheri zvirimo. Vana vakazvarwa on the way ndo vakashungurudza Moses. Vakabva vachiziva agenda kuIjipti, havana chavakanetsana nacho pana Moses. Even zvinhu zvichirema zvichinonoka, vaiziva kuti uyu is our leader. We have to trust our leader. We have to trust the process. Wasvika pagungwa rinoimbwa neshamwari yangu yandinofarira kuridza mhanzi anonzi Madzore, pagungwa dzvuku. Vamwe vanga vazvarirwa murenje on the way vakatanga kupopotera Moses vachiti common sense dzinofanira kukutaurira kuti hapakuroseke, this is a Red Sea. Asi vanga vabva kuIjipti vanga vachiziva the agenda, vanga vakafokasa nekuenda kuKenani. Vaingoziva kuti we are going to Canaan, how but we don't care. Ndo Moses akati ndine vanhu pano, vamwe vari kutituka, vamwe ndo vari kuimba nesu, asi makandichitakura vanhu ava tiende kuKenani. KuKenani in this context kuZimbabwe itsva. Saka tasvika pagungwa dzvuku izvezvi. Saka ndiani wamuri kutuma achatibatsira nezvikepe? Moses aitodawo zvikepe because anoziva kuti uyangu kwegungwa you need boats. Ndo paakanzi wakabatei akati akabata tsvimbo, zvikanzi rova gungwa obva arova gungwa. And there was a way there and there. Vanhu vakayambuka. Vari kubatira revolution pakati ndo vasina trust yeleadership yavari kufamba nayo, ndo vasina trust yeprocess yatiri kufamba nayo. Asi vakatanga pakatanga revolution, vachifamba nerevolution, they understand kuti tiri kuenda kupi. Ndaseka imwe shamwari yangu masikati, ndapinda pako anonzi baba Chinogurei, woti Sarwaka wakabva nekupi? Ndotarisa ndoti uri kufamba nerevolution but unondibvunza kuti wakabva nekupi? Mabatiro atinoita basa haakutauriri wega kuti takabva nekupi. Vana vakazvarirwa murenje ndo vakashungurudza Moses. Wari kubatira revolution pakati ndo vane kutsutsumwa. Asi tine meseji yavo nhasi. Tiri kuti tiri tese murevolution, whether munonzwisisa leadership yamuri kufamba nayo kana kuti hamuinzwisisi. Asi chimboteererai zvatinotaura, hatikuwengei.
nenhau yekuti tiri maleader, tinolidha vanhu vane pfungwa dzakasiyana. Being questioned ndo zvinotaura kuti isi leadership. Saka mukatibvunza mibvunzo musafungidzire kuti tinenge takutsamwirai. Tinoziva kuti muri kuda kunzwisisa. So regai tipindure baba Chidogurei, takabva nekwatakabva, asi focus nekwatiri kuenda. Ndo kwakakosha. Kuri kubviwa kuIjipita hakuna chakanaka chiriko, kwaikanyiwa zvidhina nemate. Kuri kuendwa kuKenani kunoita kune uchi nemukaka. Ndo kwatiri kuti ngatishandirei tese. Ndodaira kuti mudhara wangu ndazomupindura zvakanaka manje. Todzoka parevolution yatiri kufamba nayo yeZimbabwe iyi. Muri yeZimbabwe regai ndikuudzei, Kenani iriko. Ndiri kukutaurirai. Kana Mnangagwa akasvika 2030 tinoregedza kapolitics dzacho, tinenge tafoira. Nenhau yekuti tiri kuleader vanhu into the darkness. Isisu when we are saying kuti hakuna 2030, 2030 wacho owapo, it means kuti tiri kukuleadai in the wrong direction. Commander Geza akataura akati 2030 you will see is the 2030 on the clock. Saka kana muri kuramba imimi muchikwesena zviri kuitika nemaprocesses erevolution, muchiti watodai saka wachasvika ku2030, it means you are not trusting your leadership. Isisu hamuri kuteera, we are saying 2030 hakuna. It's a choice kufamba nesu kana kuregeza. Nenhau yekuti unenge usiri kufollowa the principles of the revolution. Principle number 1 yerevolution, Commander Geza wachitanga kuadressai live on YouTube. Akataura kuti Mnangagwa, the 2030 you shall see is 8:30 on the clock. Tobva tapinda murevolution tese tikati ndo yatiri kuteera iyoyo. So chasiyana chii? Kusungwa kuri kuita vanhu ndo kunoita kuti 2030 awepo. Kupomerana kuri kuita vanhu mhosva ndo kunoita kuti 2030 awepo. Kunetserana zvigaro kuri kuita vanhu ndo kunoita kuti 2030 awepo here? Ndoda kuti mumwe munhu ambondipindura. Ndine katuni randakaona ndiri mugrade 1C. Ndo klasi yandaiwawo initi. Tiri muklasi medu medhemu vanga vakaisa chat remunhu anga akagara mutoilet. Agara mutoilet, apedza akutarisa panogara matishu, obva aona kuti hapana chinhu. Chidzidzo changa chiripo pakatuni iroro changa chiri chekuti never start a project without enough resources. Saka ndazvidzidza izvozvo kugrade 1C. Touya tokutungamirai to a project isina enough resources, isingasviki, isingatsvitsi vanhu kuKenani. That will never happen. Trust your leadership, trust the processes. Ini ndiri kukuudzai the threats which I was facing in Harare and which I'm still facing now, but I'm still speaking to you right now. Zvinhu izvozvo hazvingozviiti. Isimba remasvikiro eZimbabwe riri kuziva kuti muri kufanirwa kusvika kuKenani. Commander Geza vanokuadressai each and every day. Waine more energy pamune muchifungidzira mombonzi varwara
Mona ari kuuya akatosimba nekutsvukirira nematama pamusoro pazvo. Wana comrade nyoka yemabhunu pamunenge muchiti warwadzirwa nejeri, munovaona vachibuda mujeri imomo nematama. Kune vamwe vanopinda pakati perevolution, they tell me inini Saruwaka about nyoka yemabhunu. Tinomboseka hedu pandoenda ndichinovhizita ndichimuona. Tota ndo zviri kunze izvo. We will never start a project yatinoziva kuti haitsvitsi vana veZimbabwe. When we say ED is going, we mean it. It's not kuti tiri kuda kuramba, we don't need any help. We need processes. Nenhau yekuti a revolution yataita iyi inoda mass. It's a marriage between the military and the mass of Zimbabwe. So munhu wese ngaaplay role. When we tried to play our role on 17 October, you noticed what we have faced. You noticed zviri kuitwa wana, masungirwo ari kuitwa wana. Instead of supporting vana vasungwa nemhuri dzasara, you are busy investigating ninga asungwa sei. Ndazosarudza kukuseni kuti ndikupei at least one file so that you know kuti we are well informed in whatever which is happening. We have all the files here, but that's not the focus point. Focus on the revolution. Focus on the people's agenda. Vana vari kusungwa ndewe revolution. They belong to us and the people of Zimbabwe. There is no individual anokwanisa kuprotecta vana ivavo. Muri yeZimbabwe yese yakatekeshera wherever you are vari kuteerera this message nekufollowa everything which is happening, nekutaura mumagroups, nekutaura mumachurch, nekutaura mumaburial society, nekutaura mumacommunities kuti Mnangagwa must go. Ndimi makaprotecta vana vakasungwa. Regai ndidzokorore izvi. Hakuna 2030 to talk about. As long as imimi muri yeZimbabwe muri kuti muri kuda kuramba muchifambirana nekutsigira leadership iri kukutungamirirai. Macommanders tinawo, wana commander Geza ndo watiri kufollowa. Then kunoita vamwe vari closer to the commanders. Regai ndobva ndavatsiura izvezvi. Because Zimbabwe haisi kuguma pa next government yatiri kuisa apa. More leaders, more than 20 will come during our time. Focus on the people's agenda and move away panyaya yekuda kuita gatekeeping. Hakuna kwainokutsvitsai. Ndo inoita kuti mushare information isiri iyo. Wari professional vanofamba nerevolution. They engage, they ask whenever they don't understand. Woudzwa. We don't want vanhu vanoisa self-interest at the center in the middle of a revolution. Munokwadzisa vana. Asi avo tinoziva hedu kuti they are not meant kusvika kuZimbabwe itsva. Vanhu vangouya kuzokambira, kuzodisturba the people's agenda. Ndosaka muri kuona parevolution iyoyi isu pano tinoramba kuti revolution iyi haisi yekuisa vanhu pazvigaro, ndeyekubvisa problem.
Vatungamiriri vari kutaura nezverevolution vakawanda. Pakati pavo ndo pane anotungamirira, because it's one leader at a time. Achibvapo pinda mumwe, achibvapo pinda mumwe. Nenyaya yekuti leadership is about giving each other a chance. Ndona vamwe vanotiseka kuti tiri magrade 7 panapa tichiti revolution pano. Hazvisizvo zvinotariswa paleadership. Chinotariswa paleadership ndechekuti ndiani ari kufanira kupindawo izvezvi, opinda oseva, pobvawo paakuda kuchinjwa ngapapinde mumwe toenda. That's the Zimbabwe we want. Muri yeZimbabwe regai ndikuudzei, wari kuita makuhwa vachisheya nesu kumusoro ikoko, wari kutitaurira kuti within 1.5 years hapana matambudziko akanyanya atichataura nezvawo muZimbabwe. Zimbabwe inenge yahuchi nemukaka. Asi we don't oppose the Bible. Warombo tichagara tiinawo pakati pedu, but not to such an extent yatiinayo izvezvi yamunangagwai. Mukanzwa komanda Geza achiti mirirai muone action muchanakirwa. Isisu chedu kutsigira revolution tofamba. Read between the lines. We cannot teach you everything. Read between the lines. Pakauya vanoti vakadzidza, we engage them, munotinzwa tichiva engage. Pakauya vanoti madofo, munoona tichiumburudzana nawo ku YouTube. But izvozvo ngaisawe a point of interest. Read between the lines. There is a purpose why we do that. Publicity is publicity. There is no negative publicity. There is no positive publicity. Chirikudiwa ndechekuti, is the country ready for a new Zimbabwe? Is the mass ready kuti kamukata kuti taakuchinja mitemo? Are you ready? Timu yangu Man City yadyiwa, ndichadi kuramba ndichitaura mchienda kumberi. Bandodaira kuti taita this revolutionary talk to a certain extent. Tungamidza revolution kumberi. Then pane nyaya yachivhayo yanzi nevamwe comrade, musapedze revolutionary talk musati maibata. Vachinzi vari kudoneta motikari kuna mutumwa mwazha. Warume, kune wapostori wamusingakwanisi kutenga nemota. Wana mutumwa mwazha ava wapostori wemhando yepamusoro-soro, wanozwa direct kubva kune wemasimba ose. Havatengwi nemota dzana Chivhai. Hatisati tazwa edu mhinduro dzavo, asi semazira atovaita hawana urombo muchechi mavo. Vanodzidzisana kushanda nemaoko avo. They eat what they kill. Saka ndinodaira kuti nyaya iyi ndaibata. Pamberi nerevolution, pamberi neunity of purpose, pasi nezviganani.